tichisangana zvakare muchirongwa chedu nganonyorwa tsuro ndisunge yomurya ndakasungwa matinoverengerana nhoroondo dzinobuda mumabhuku echishona chamandorokwati dapira unanzva romutakunanzva mutakunanzva wokuita kunanzva dapira roga nesvimbo rikakwira mumuti svimbo ikahlokera kumusana kuti tindi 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 muti ibvu takasiya muchikamu chapfuura mapatya aya amutumwa pavinasiziwa ava kuyamwa mumwe pana makanaka mumwe achiyamwa pana siziwa saka zvino chii chakazoitika ndiko here kwakabva kwati vakurerwa kwamapatya aya kana kuti vaitongorwa nechikuriri regai tione kuti chii chakaitika wava kutaura mashoko makuru makanaka akadaro mutumwa pavi zvikanzina makanaka ndicho chokwadi chamazvokwadi ini ndatotsunga kurera mapatya aya kupika nomumwe wangu akaurawa musi watazvarwa ndicharera ndikayarutsa mwana iyeyu uyu ari kuyamwa mukaka wangu ndichamurera somwana wangu ndiye atova mwana wangu iyeye kutsiva uya wandakanda murukova mushure mukunge ndamuzvara akafa mozonditorera henyu mwana uyu musi wamunozvigona imi kuti vana ava vari vaviri vachigara pamwe chete asi zvokwadi tikasungana nomwoyo wese tinotongogona kuchembera pasina zvibata kuti vana iva vava mapatya mutumwa akati musi wazvinozivikanwa tinopandukirwa nenyika yose tikapondwa kutakwa tigoparara tichavarera kuti vazourawa vakura vanava zvinova zvichanyadzisa kumunhu wese achazvivona zvichatirwadza zvakanyanyisa isu tichatongwa tikaurawawo pamwe navo zvingatonaka akadaro siziva achipukuta misodzi yake chiso chake chakanga chazara nenyemwerero vana vangu ini vanotenge vaona zuva kana vakazourawa vakura zviri nane pane kuvadodonya izvozvi kuvadzvinya dzvinya vari vasvava kudai vasina kana chavanoziva pamwe kuda vanenge vava kuzivavo kuti vakazvarwa vari mapatya kana vakazourawa vakura asi isu ngatigadzirise zvanhasi zvichinaka zvemberi izvo zvichazvigadzirana zvoga gore razvo zvichazosvika kuti zvozikamwa kuti vana ava mapatya zvokwadi njere dzedu isivo dzinenge dzatokura tichagarofunga zuva roga roga rakasikwa naMwari mazano okuti tipwise dare redzimhosva tigorarama venyika havana chavachaziva kusvikira zuva redare ipapo mazano edu okurarama anenge ayarukavo makanaka mukadzinyina wangu zvokwadi apa wareva munyaya iyi munhu wese muvengi amai vangu inini isiziva kana iyeyu mwana haatombofaniri kuzviziva kuti mupatya makanaka zvikabudirira handizivi kuti ndingakulipa nei ndingatochemera kugara newe pamurume wangu pane kugara ini nashamiso chero uhosi chaihwo makanaka ndingakupa shanje ingabvepi pakadai mutumwa akabva ati ko tichagara sei dai vana ava vanga vasina kutodzana kana kuti kufanana sezvavakaita izvi ini ndai tichigarai mose savakadzi vangu tongoti uyu ane kasvava kake uyu ane kasvava vokani kake kuti zvino iwe makanaka udzokere kugona kumusha kwako vanondokuti wauya negora rako nokuti havazvizivi kuti wako afa vanenge vachitofunga kuti nhumbu iya yawatiza uinayo ndo mwana wawazozvara saka vanogona kutadza kukutambira iwe nemwana wacho saka kusaziva kuti toita sei naiwe makanaka kurupiri uchandonzi dzokera kumusha kusvikira vabereki vako vapedzerana nevaya vakanga vakambokuwana siziwa ndokubva ati
makanaka isu tine mombe 65 nezvimwewo zvipfuyo zvizhinji, nekuti sokuziva kwaunoita murume wangu uyu inyanzvi pakurwa uye baba vake ndivo jinda rehondo yamambo Chipinda. Saka naizvozvo pfuma ifararira, ibveve bari vafa, boko shindi dzitsi rezvidzororo. Takapfuma kudarika hurudza zhinji, tingaripa vanoda kukuvurayira pfuma yavo. Makanaka ndokuti kana pakadaro zvino kureva kuti pane zano, ini amai vangu ing'anga, kana madarika kugona kumusha kwangu mondowirirana namai vangu kuti vazogadzira musha wenyu nezvimwewo zvakawanda zvokukurapai. Kana vapedza imi mobva mavapa mombe 2 somulipo wavo. Kana vemhosva yavo vadzivona vachauya vodzitora mombe idzodzo, nokuti vakanga vapavo vabereki vangu mombe 2 pakundirovora. Daka rinobva rapera isuvo tichisunungurwa. Zvoreva kuti pandiri pano ndatovavo mukadzi wamutumwa. Mutumwa ndokubva avhunza kuti saka zvino iwe makanaka unenge wogara kupi? Makanaka ndokuti iko zvino ndinoenda kuna mbuya vangu kwa Mukaro, kwamuri kudai kundodarika nako muchienda kugona. Ndondogarako kusvikira mwana agutsa. Kana ndabvapo ndochienda kurupiri. Ndichandogarapo kusvikira kwafungwa zvimwe zvitsva. Mutumwa akabva apeta debwe reshumba achitaura kuti pano tasvika kumapeto akwaidzirei. Zvino isuvo ngatichisvitsana kumapeto enhau dzedu. Mai vako tinovatenda nokukuzvara kwavakakuita makanaka. Kana zvafamba zvakanaka kwazvo, mwana akararama tichavapa mombe 4 pamusoro pembiri idzi. Izvi tatorangana chisivonekwe, chinhu chisina kumboitwa uye chisina anobvumira chokurera Mapatya. Tichazopindukirwa hedu nazvo tikazodemba kuti takazviitirei. Taita zvakaregwa kana kutadzwa navamwe vakangwara kutodarika isu. Vakadzi vakati isu zvokudzokera shure hatichadi, totongomirira kuona mugumo wazvo. Mutumwa akabva ati zvakanaka, izvi taita hondo yokuti ngatirwe nengwe. Kana mumwe wedu akadeduka achidzokera kumashure, zvokwadi tinoryiwa tikafera kuti bha. Ose Mapatya akaurawa ngaapfuke kuti anotoraramisa achiita mwenje. Uchazovheneka kuti Mapatya anozozvarwa mushure meawawa aregewo kuurawa. Vadzimu vanowirirana nezvataronga uye vose vanhu vakaryiwa neshumba kwaidzirei ngavatitsigire tibudirire. Kana vadzimu uye Mwari vasingadi zvito izvi, mumwe wevana ava kana vose ngavatofa izvozvi norufu rwokurwara. Kana waenda rupiri iwe makanaka, ndichagara ndichingoendako. So munhu aryara mbeu yake, ndichatongomirira kuti tione kuti zvichaibva tigokohwa. Mai vaMapatya anova ndiye sizwa ndokubva ati adyara mbeu achaziva kuti ndichaikohwa zhizha rapera. Ko isu munotiti mirirai kusvika zvazodini? Murume ndokuti handina kuti ingomirirai murima kwete, asi kuti miriro yenyu ichazokohwiwa pakukura kuchaita vana ava. Ko chipaizve mazita kuvana ava nhai vedu weye. Sizwa akabva ati wangu ndotomuti mirirai, ndiko kuti mirirai henyu mai murapewe, chero chamakazokohwa ndomene haichemedzi. Ko iwevo makanaka mukoma wangu, wako mwana uchamuti kudi? Makanaka ndokuti ini ndinokushoperai shoko rokuti ndiye miriro yenyu mai murape ichazogurwa nomutoo uchakufadzai. Sizwa ndokubva ati mazvinzwa kanhai baba vamiriro namirirai. Vana venyu ava tatovapa mazita isu, umwe ndimiriro umwe ndimirirai. Toda kutovona manza ichimera mumusoro menyu, vhudzi richitauka nokufunga kuti kumirira kwedu kunozopera nomupururu womufaro here kana kwete. Mutumwa akanyemwerera ndokubva ati vakadzi vangu, ndazvihwisisa uye zvichatoitika.
mumwe nomumwe wenyu ndichamupa debwe reshumba kuti ive mbereko yevana ava. Ngatichifamba tichitaura. Hamusati mandiudza kuti mukuru ndoupi pavana ivava. Vakadzi vakashayiwa mhinduro. Vakatarira vana ndokuona vana vakafanana zvisingamboiti. Makanaka ndiye akazoti izvi zvaitiswa nembereko dzamuri kuvagadzirira. Mukutiza shumba hatina kumbozochengeta kuti uyu abata upi, kuti tizive kuti mukuru kana mudiki ndoupi. Watanga kuzvarwa hatichazivisi kuti ndoupi pavaviri ivava. Sizwa akati, iri ishoko diki. Mirirai atanga kupuwa zita ndiye mukuru. Saka iwe mukoma, makanaka, wako miriro uyu ndiye muning'ina. Iko zvino pakufungisisa ndava kutenda kuti Shamiso atipa zvibanga waya zvakanaka kudai. Iye achifunga kuti ari kundikuvadza anga achitondigonera. Kukava njere kuri yambusa vedu weye. Kwa mukaro vana mutumwa vakandovata kwa baba vaShamiso, nokuti kandiko kuya kwakanga kuri kumusha kwani kwa Shamiso. Sezvo iye Shamiso akanga ari mukunda washe mukaro. Saka mutumwa akanga ari mukwasha ikoko. Makanaka akaenda kwa mbuya vake kwa mukaro ikoko. Ndiko kwa akandovata nerusvava rwake. Chifumi cha mangwana vakadarika vachienda kugona vachisiya makanaka. Siziwana mutumwa ndokundopembererwa kwa kupedza mwezi miviri variko. Pakuzodzoka nokwa mukaro vakatowana miriro akura. Uye achiyamwa zvakanaka mukaka wa makanaka. Uyo mukaka wakanga wakanaka zvokuraramise norusvava. Makanaka aifunga zvokuenda rupiri. Ndiyo nyaya yedu yekuzvarwa kwakaitwa Mapatya nokurerwa kwaakaitwa. Saka akazourawa here kana kuti haana. Musakangama kuti nyaya yaMapatya iri pamusoro petsika yechinyakare yakanga yakaipa zvakaipa. Tsika yokuti ukazvara Mapatya iwawo anourawa, kana kuti kunourawa rimwe batya rosara, kana kuti imi vabereki veMapatya iwawo ndimi maurawa pamwechete neMapatya enyu. Itsika yakanga yakanyangara asi yakazopera. Zvinonzi yakapera nokuda kwenyaya yakaitika mubhuku rinonzi Mapatya. Tosangana zvakare muchikamu chinotevera. Muineni wenyu jaya guru. Dapira hunanzva romutakunanzva. Dapira rogwa nesvimbo rikakwira mumuti.